Panguva ino vanhu vataura zvakasiyana siyana pamusoro paBomu Shogeza. Varimo maaudios ari kulika panguva ino zvinzi aiwa Bomu Shogeza panguva ino is not feeling well, that's why muri kuona maaddresses panguva ino hakuna maaddresses ari kuadressiwa, but pane a lot of drama iri kuitika right now. Panobuda mashoko ekunzi sezvongozikanwa kuti Bomu Shogeza aiwa ane problem yechest, but panguva ino ekunzi despite those issues but Bomu Shogeza akagonera nyika yeZimbabwe because he defended the constitution. Don't go subscribe or like on the bell icon. Topinda pahendo with this Zimbabwe Kosa. Panapa vanobuda chiposta Bomu Shogeza muri kuona oyo. Obuda nyora achiti before Comrade Geza Mnangagwa Nizvigananda were promoting the 2030 slogan and plans were at the advanced stage to illegally amend the constitution. But after Comrade Geza, the constitution was saved. That even the doubting Thomas now seeing Comrade Geza as the game changer. Thomas kwabuda panguva ino zvinzi aiwa nyange vanhu vaidhauta Geza vachiti aiwa anogona akatengwa munhu abuda mucentral committee yeZANU, but panguva ino vanhu vanyasvika kuti aiwa these are some people who are churning out from the ZANU PF room vachionekwa kunzi aiwa haitomborina kana kuseva macitizens kwainoita ingori self-saving. There are some individuals who are just benefiting, but iwo vakaita sana Geza, people who were involved mu liberation war yekusunungura magariro enyika yeZimbabwe, they are not even benefiting. Panguva ino kuonekwa kunzi Bomu Shogeza, yes, vanhu vangataura zvakasiyana siyana pamusoro pake, but zvachasangana nazvo kumberi kwelife yake achasangana nazvo, but panguva ino akaexpose zvinhu zvasingazivikanwi nevanhu 1-2 akaprotecta the constitution. Right now even the regime yava kutonyara aiwa ingava ingatotya kuamenda the constitution. Zviri kunokonzi panguva ino even the mantras haachangoita kuita kupese pese nekuti vakunyatsokuziva kuti aiwa we've been exposed naBomu Shogeza. Mbotidzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa chionekwa kunzi Bomu Shogeza onekwa as a game changer, as the man of the match. Ndakomesa kushembedza mafungiro enyu, so subscribe or like, turn on the bell icon.